Constantino Chiwenga is under attack. Toona pamagatherings ese ari kuitwa nethe ruling party ZANU PF, aiwa, VP Constantino Chiwenga ndo vanenge vachingotukirirwa pamaaddresses ese. Zvinonyatsobuda pachena kuti Chiwenga ari a threat, aiwa, muZANU PF. Sanapinda mashoko ari kuda panapa nemapictures ari kunyatsokuonekwa kunzi zvigananda zvakatsamwa and hazvidi kana kuona general panguva ino. VP Constantino Chiwenga must be careful nevanhu vavanotaura navo kana pese pavanofamba, just because those guys havasi kutomboda kuona general. Nobo subscribe or like on the bell kuti posta this picture ramuri kuona robopostwa muCNC, ramuri kuona VP Constantino Chiwenga achitaura nemutungamiri wenyika. Aiwa, munoona vanhu vakaita sana Christopher Mutsvangwa vakanyatsa kupfeka face, kunyatsa kutsamwira general vakamutarisa. Munoona vana Kazembe Kazembe, nazoratidza kuti those faces haasi maface evanhu vari kufara nechiso chaVP Constantino Chiwenga. Vanobuda nyora achiti Manhize, according to ZANU PF spokesperson Comrade Christopher Hatikure Mutsvangwa, the Zimbabwean vice president general is not educated because L comes from the teacher but R from the mother. When Manhize is drunk, the man speaks his mind. Ndomashoko anotaurwa panapa naMutsvangwa achitukirira vice president venyika, achivati aiwa, havana kana kudzidza. Mukatarisa pamaaddresses, nyika yese inoziva kuti aiwa, VP Constantino Chiwenga, the issue yaLR, aiwa, inongozikanwa kuti VP Constantino Chiwenga might use R panoda L kana L panoda R. Zvonyatso kupa panguva ino mashoko ari kutaurwa naChristopher Mutsvangwa achiti general havana kudzidza just because R anobva kuna mother and L comes from the teacher, achiti haatombozivi, he was not educated. Mashoko anyatsoratidza kuti vana Christopher Mutsvangwa havana respect, vanoramba vachiataka VP Constantino Chiwenga anokonza. He is the vice president of the party and of the country also. Tisati tambopinda munhau dzemutemo, but mashoko nemaatanidzidzo anotaura anyatsoratidza kuti these guys, aiwa, mukanwa mavo, aiwa, they don't save their words. Pinda comment section medu, dzafunguro enyu matodii pamusoro pechiitiko ichi. Subscribe or like, chit on the bell icon.